Zimbabwe citizens are angry over ZANU-PF autocratic rule and vopedzera shungu kuma offices ava Douglas Ngonzora ebato reMDC kuBulawayo. Kude kude Zimbabwe, kusangana kwatinoita zvakare pana pachanu yenyu pa Booster TV panokwigira ma latest update enews dzinenge dzichitika munyika yedu ya Zimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell kutrapa toposta ma latest news akaita seatauya nawo zuva ranhasi. Unova uri wekutanga kusangana nema latest news atinenge taposta pana pachanel yenyu pa Booster TV. So today tauya nenawo about ma building ayo akamonetsa kuma months apfuura mushure mekunge building richitorwa nebato rava singezo chabangu RCCC, iro bato rakarwidzana pamusoro pebuilding iri mushure mekunge building ranga ratenwa nevanoteera vaadvocate Nelson Chamisa, chikwata chainzi Blue Movement. Mushure mekunge changa chapenda maoffices ekuBulawayo nekala yeblue and also voice a portrait rava advocate Nelson Chamisa pabuilding iri rikaiswa pabuilding kuBulawayo. Zvinova zvakazoitisa kuti RCCC yava sengezo chabangu iendese advocate Nelson Chamisa kumataredzi mhosva kuti itore building iyi, asi yakazobudirira ikatora building kumataredzi mhosva rikadzorerwa pakala yeyelo. Asi Eva Douglas Ngonzoro vakazouyone weresere vachiti building iri ndere MDC vakatisirwa nathe late Morgan Tsvangirai vakawina zvakare mataredzi mhosva vakanzi vanhu veRCCC varipe mari kuna Eva Douglas Ngonzoro. So Eva Douglas Ngonzoro akatora building vakaripenda ekala red and black and also vakaisa a portrait yavo rakaiswa mufananidzo wavo rakanyorwa kunzi MDC. So chazonetsa zuva ranhasi Eva Douglas Ngonzoro vaona building ravo ranyorwa nyorwa muvara wakanzi Free Timber and Resolve 2023 election. And also mufananidzo wavo wanga wakaiswa padenga weMDC kubuilding iri maoffices avo ari kuBulawayo vaona rakabvarurwa bvarurwa rakanyorwa zvakare kunzi stop ZANU-PF stop corruption. So macitizen akubuditsa hasha dzavo apo kumaoffices ava Douglas Ngonzoro ari kuBulawayo, sezvo vanhu vakawanda vanoti va Douglas Ngonzoro vanodyidzana nebato reZANU-PF. So va Douglas Ngonzoro vabuditsa mufananidzo yemabuilding avo vachiratidza vachiti zvaitwa nebato reCCC daira zviitira kumaoffices eZANU-PF kana egovernment yemunyika yeZimbabwe. So va Douglas Ngonzoro vanyora kutwitter kwavo vachiti yesterday thugs from the CCC attacked and defaced our offices in Bulawayo. They wrote message like Free Timber Resolve 2023 stolen election stop corruption. For the records, the MDC did not jail Timber and it had nothing to do with the 2023 election. The CCC thugs did not attack ZANU-PF or government offices at all. They are targeting fellow opposition offices. They have remained mum on the plans for the third term by ZANU-PF. They have remained quiet on command voting. Zimbabweans now under these thugs for what they are, rebels without cause. They have led a cluster denigrate other opposition parties well actively building with ZANU-PF. They gave ZANU-PF a two-third majority in parliament well pretend to fight it. The real reason why they are targeting the MDC is because our party has seriously gained ground in Bulawayo despite all the efforts which they tried to plead against its leadership. Simply put, they have failed to destroy the MDC brand. We call upon the CCC leadership to condemn this violent barbarism and hooliganism and rein in on their members. Obviously, their aim is to provoke the MDC to retaliate. We refuse to be drawn into the race to the bottom. We shall never be distracted. Right now, Zimbabwe needs a united and serious opposition. The MDC is on record that it stands for the unit of purpose with all progressive forces. It can never want unity with the retrogressive forces such as we are seen in Bulawayo. The MDC has nothing to do with the incarceration of Timber and his colleagues, but does not condemn this violation of
human rights. For the records, it is a part of the ACCC leadership that made the situation worse for Timba before his bearing ruling. Addressing what looked like a rally outside a courtroom where a magistrate is considering a bail is not only unwise, it was downright stupid. Unless, of course, if the intention was to make the accused situation worse, they did the same to Job Scully. MDC shall repossess all its property that are currently being occupied by the ACCC. It shall recover all monies due to it from people who are illegally occupying its offices. We accordingly put them on notice. So ndo mashoko anyorwa nava Douglas Mwanzora pamsoro penau yeku varuwa kwakaitwa maoffices avo ekublawayo zvakarezvo nekunyorwa kwakaitwa maoffices ekublawayo apo pakanyorwa kunze Free Timba resolved 2023 stolen election. Ayo maposti andakusira pascreen and also pakanyorwa kunzi stop corruption pa building iro rekublawayo rava Douglas Mwanzora. So va Douglas Mwanzora vari kuti hatisirisu takasunga 78 avo ndio activist avo vari kusanganisira interim leader Jameson Timba and also va Douglas Mwanzora vapinza mashoko vachiti ivo vari kupomera ma citizen emunyika yeZimbabwe. Ayo akaenda court apo pakaenda kuno protesta vari kunze kwecourt vachiratidzira kuti 78 avo ndio activist vabuditswa vari kuti ivo vakakanganisa vanhu ava ndozvakamuitwa nguva yava Job Scully. Asi nyaya yavauya nayo inyaya yemaofficis avo vachitsamwa vachiona maofficis avo anyorwa nyorwa zvakare zvine kubvarirwa kwemaposta. Asi macitizen enyika yeZimbabwe ari kuti hasati atanga protest emunyika yeZimbabwe asi kublawayo vamwe vatopresenda. Asi vaDouglas Mwanzora vari kupomera zvakare vachiti kunyorwa nyorwa kwemabuilding avo kaiitwa nebato reACCC. So what's your take on this issue guys? Ndidzo news dzatanga tinadzo zora nasi pana pachano yenyu paBoost TV. Chii ndo yemimwe mifananidzo yamuri kuona iripo pascreen yemaoffices ava Douglas Mwanzora ayo akanyorwa nyorwa hazvisati zvazivikanwa kunzi vanga vari anani vakanyora mabuilding aya muri Zimbabwe sezvo macitizen emunyika yeZimbabwe vakawanda vane maorganization akasiyana-siyana vane political party akasiyana-siyana vari kuti aiwa Free 78 avo ndio activist and also restore 2023 stolen election and also stop corruption. So vakawanda vanhu vari kunyora maposts akadai. So vaDouglas Mwanzora vangonanga straight kubato reACCC vachiti bato reACCC randakatorera maoffices ndiro ranyora mabuilding ekublawayo. Chiti munozoona sei? Comment in comment section chisa pfungwa dzenyu maonero enyu matongero enyu vadiwa tariro paBoost TV. Ndidzo news dzatandakaisa pana pachano yenyu paBoost TV. Nchikotenda kune vese vakaita kuti tigopinda mu 56,000 subscribers. Nchikotendai muri Zimbabwe here ambai muchisupporta dedzai vamwe tigowanda pana pachano yenyu paBoost TV.